Zvinyadzi kana chi zvaifanonga zvakaperera kunzoko. Handiti? Bado muno muta kutozvisa pajikire kuti munhu asazinzwa kuti akakutuka chiti chi. Ndizvo. Asinzwa. Yakaituka chiti ye. Iwewe mosa yako iwe ukona kuparadza musha wangu ndiwe. Handiti? Saka iwewe panyopapa. Handiti? Becherako. Handiti? Machende yako iwewe yakamhikira yakasarudzana sarudzana. Iwewe ukavika kunduraya nini chauraya iwe chafambira iwe handiti becherako handiti kutazo shinga pakutuka ramukomana uyu chije kungachaitika inawe yemombe yandikazivisa kudipi wakazivisa mombe uchiti kune mombe yese pane mombe yerugara kumatanga kuti isina munhu handiti tisivisa ndidi komiti tirobasa rangu atinoshanda ini Why? Kuhu, chikamu, kumbra, kuhu, amino, chakasa, munza, kuti, gumeta, ati,
mumbiogara padanga pamatani zvasina kutsanangura ini kuti mumbiogara padanga pamatani ndikatsanangura kuti mumbi tongogara chiri padanga pese pese kufunga pangu ine yegera jira ndiye kumafuro kwamuchenje tigara jira kumafuro pake chino gara mafuro saka ndazivisa mumbi kudip saka ndizvo akazotukira izvozvo kuti iwe wazivisa sei mumbi kudip kuti ugara padanga pamatani ndikati kwete kuti ndimudaira ndakwanisa kumudaira ndakangotepa nefoni yangu chete Hoshi gungu njukuma chaka kuti wakazoshedzera kuzivisa kuti mombe. Yaimbotendera wakuzivisa vanhu kuti kuna mombe kudipi. Yaimbotendera matanga kwayo. Kudipi. Ndozvino zvakagumbura. Kwazotaura zita rangu iwe kuti rugara tangu pananga pamatani. Siri izvo zvandanga ndataura ndakangozivisa chete kuti pane mombe yekutendera pamatanga pedu isina munhu. Handiti kuvheti. Regati mbozi wavo mumhangaini. Mumba is Yaki. The cat is a case of popular. You are committed to Gashitora Kamunga and Shadakorava, Pan Karos and Shaka Kotera in Kalamatani, Tinda Romos. Don't go to Ganabu, as over to Ganabu. You should get it out of the Gatim, where Chakuti Chaki are good from Bajida under the. Kurauti no Mozambiri kutuka agumete, no kutuka village. No kutimona wakwasha na warora. Vajinzi wati mina ucha uroga uchituka. Kurauti atenda haki Mozambiri. Chenda mire, chaona kutukutirabete chifuzuza. Lanara. Pana wea tina emdari inu lakiza kushua matanile. Aka tukana, mshikumbo, shekuti. Mumbeganga yes, we swap with him, Madame Matan Yagadar and Gusha, Dagatuan, Shuman's, the Saman, the Tavan Mangan, Sagatavis of a bunch of women to move one away to Shuashi and Shakatan. Right, Lieutenant Masses. Says you are going to find the Kufa. Can Musika fungi kuti zvimani kudzika kuti handifanira kuita nyaya pano kurova kwesuru. Uyo wamuziva kuti ndivete ofisero. Saka chikakutadzisa kuti iwe uzongoendawo kumba kwake kuti vete ofisa nanzi mashoko akadai seprivacy. Ungotaura naye chete zvisiri zvokushauda kana kuita sei. Ungotaura naye kuti murespekta une basa raanoshanda kuvillage kwenyu. Unopa mari ndipi? Unope mari ndipi? Such out as a woman respect of window on Bokaki, Momuti, Vet Office, that's much of a chance to get to that. I'm not going to get to the No, no, no. Savo, one wants to do. No matter, you know, who you get. Savo, who did you know? Ambil baca kami ramadzi. Kau tu gak kamu? Ah,
Another case.